Makakatanwa mubato reZANU-PF osvika kuchinhanho chepamusoro apo vaJoji Charamba naamai Opa Muchingurikashiri voratidza kutora divi ravaChiwenga mukudhonzerana panyaya yesimba kuri kuitika pakati pavaChiwenga navaMnangagwa. Ndinokuchingamidzai zvakare pano paShuwiro TV apo patinokupai nhau dzezvese zvinoitika muno muZimbabwe zviri political, uye ndinofanira kuzivisai kuti panhau dzedu kubva nhasi tichange tichitaura zvese zvinhu zviri political nezviri social, asi tichatanga kukupai zviri political tozopedzisira nesegment yatichange tichikupai zviri social. Uyewo tinokuchingamidzai uye tinofara nekuti muri kuona channel yedu kwese kwese kwamungadai muchitibata muri. Tinokutendai nerutsigiro rwenyu tiri kuruona. Rambai muchititsigira nekulaika mavhidhiyo edu, kumasheya pamwe nekubaya bhatani rakanzi subscribe kuti musapotsane nenhau dzedu. Topinda munhau dzedu zvizere tichitanga nenhau dzematongerwo enyika. VaJoji Charamba vanonzi vanogona kunge vasiri pasame page nevamwe vemubato reZANU-PF panyaya yeConstitutional Amendment Bill No. 3. Izvi zvabva mukupokana uye mukupikisana kwavaita navaMuliswa. VaMuliswa vanozivikanwa semunhu ari kutsigira uye ari vhokawo panyaya dzekutsigira nyaya yeConstitutional Amendment Bill No. 3, asi vaJoji Charamba vabuda vachiratidza kunge vasisiri kusaidhi rinotsigira Constitutional Amendment Bill No. 3. VaJoji Charamba ndivo mutauriri wehofisi yaPresident, nekudaro pese pavanoonekwa vachiita kunge vari kupokana nemunhu anotsigira president, zvinobva zvaburitsa umboo hwekuti vanogona kunge vasiri kuwirirana nezviri kudiwa nemutungamiri wenyika. Uku amai Opa Muchingurikashiri vari kutaura mashoko anoratidza kuti vanogona kunge variwo zvakare kusaidhi ravaChiwenga, zvichiratidza kuti makurukota emubato reZANU-PF anenge ava kuona kuti zviri nani kutsigira vaChiwenga pane vaMnangagwa, nekuti vaMnangagwa vanotonzi vaakuita madesperate attempt nekuti havana rutsigiro ekutora vana Philip Valerius Banda vachivaisa mupolitburo zvechisimba. Izvi zvinoratidza kuti makakatanwa ari pakati pemagurupu maviri aya ari mubato rinotonga asvika kumusorosoro chaiko, uye zvinobva zvatipa mubvunzo wekuti rinobudirira here Constitutional Bill Amendment No. 3. Maonero enyu toda kumanzwawo mucomment section. Topinda kunhau dzedu dziri social. Muchiitiko chinosiririsa munyika yeSouth Africa mune chizvarwa chemuZimbabwe chakatsikwa nemota nenzira inosiririsa, apo chainge chabva kunoperekedza mukadzi nemwana vaibva kuSouth Africa kuti vauye kuno kuZimbabwe. Mhuri iyi inonzi yakanga iri mhuri yevanhu 4, baba, amai nevana vavo vaviri, mumwe wechidiki ane 14 years nemumwe aiva mucheche aitofamba aina amai. Baba ava vanonzi vakaperekedza amai nemwana wavo mucheche kuti vakwidza bhazi kuti vatravele kubva kuSouth Africa vachiuya kuno kuZimbabwe. Vachibva kunosiya amai kuchiteshi, baba vanonzi vakarohwa nemota vachibva vafira pasport, izvo zvakaita kuti mwana wavo ane 14 years afonera amai kuti vadzoke. Amai vachidzoka, vanonzi ivo nemwana wavo vakabereka vachangobva kuda kusvika pasini yanga yaitikira accident yemurume wavo, vakadhumwawo zvakare nemota vachibva vafa. Mhuri yeZimbabwe, iyi nyaya inosiririsa chaizvo yakaitika muno muZimbabwe. Topinda munhau dzezveutano. Zviri kunzi kune vhairasi riri kutenderera iro rawanika ratova kuSouth Africa rakabva mucruise ship rinonzi reHunter virus, raakupa vanhu kuti vafunge kuti taakudzokera here kunguva ya2020 apo takavharirwa nyika neCovid-19. Zvinonzi pane vanhu vanga vari mucruise ship anova mashipi eluxury ekuti vanhu vanopinda vachibhadhira mari dzavo vachitenderera vachiona nyika vachifara. Zvino pane vamwe vainge vabva kunyika yeArgentina vayakatakura chirwere cheHunter virus, avo vakazokontaminata vazhinji mucruise ship umu. Pazvakazobatwa vamwe vazhinji vanga vafa uye vamwe vanga vatoburuka
vakazospreada chirwere ichi kunyika dzavainge vaburuka. Vamwe vavanhu vakaburuka vaine chirwere chehantavirus vakaburutsirwa kunyika yeSouth Africa. Izvo zvapa vanhu vemuZimbabwe pfungwa yekuti South Africa zvairi nyika iri pedyo nesu, tiri safe here kubva kuchirwere ichi. Ndokutendai chaizvo nekuona kwamaita vhidhiyo redu, uye tipewo feedback mucomment section kuti munoiona sei wenyowani yekuuya nayo news yatauya nayo, yatinokupai political news dzakasanganawo nedzimwe news dziri musocial. Musakanganwe kushare, kulike mavhidhios edu pamwe nekusubscribe kana musati. Muve nenguva yakanaka uye tinokuonai pane rimwe vhidhiyo rinotevera.